Monica Mutsvangwa fired. Aiwa muri Zimbabwe nyaya yazosvika kwamvura yacheka makumbo manje. Aiwa zvazvaishuwidzira zvachizoitika manje. Aiwa pazoipa nokuti Idi Mnangagwa aiwa onyora press statement aiwa raya rikapublishiwa kana rikaexposewa pano paZimu ai. Aiwa vakanyauya vachitaura mashoko aiwa anyogwa naIdi Mnangagwa press statement yake. Sana bina mashoko ataura nokuti bo subscribe bo like wotina on the bell icon. Nokuti pano yapanyogwa pachinzi despite our previous discussion and attempt to solve issues around Minister Monica Mutsvangwa's conduct and that of her husband, Chris Mutsvangwa, I've been left with no option but to relieve her of her duties. I've therefore terminated Monica Mutsvangwa's service to the government with immediate effect. Ndo mashoko ari kuya panapa achibuditsa press statement akasainwa naIdi Mnangagwa awa rikapublishwa panapa paZimu ayo achiti awa Monica Mutsvangwa awa abvanzi achisiya basa mugovernment nekuda kweconduct yake pamwe chete nemurume wake Christopher Mutsvangwa. Aiwa muri Zimbabwe zvinhu zvashoka vanhu, zvinhu zvashamisa vanhu kuti aiwa beef kana tension iri pakati iri kunzi iri pakati pa Chris Mutsvangwa pamwe chete naChiwenga yachizokurisa nokuti ivo muZimbabwe aiva vakanyora vachiti Monica has been fired. Are you aware? The tiff between her husband and VP Chiwenga is built up, and even though not yet official, why not call them now? Ndo mashoko abuditsa panapa achinyogwa panapa muZimu achibuditsa mafunguro enyu noti kudii pamusoro penhau iyi. Aiwa pena comment section medu musangano subscriber kulike chinotira on the bell icon.